Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Ndiri kuda kuti ndiyambire zvikuru mayouth echidika kuti chengetedzai nhoroondo yenyika, muchengetedze zvakarwirwa nana baba vedu nana amai nana sekuru vakaenda vakanotora nyika kuvachena. Reason vakaenda kunotora nyika ikuti imi murarame muzoona zvakanakira nyika yenyu yeZimbabwe yakafira natongogara nana Chitepo nana mbuya nehanda nana sekuru Kaguvi. Saka musazotengesa nyika, musatengese future ye incoming generation nekuda kwemari, because right now munanga agwapererwa akutuma vanhu nemari, atuma vanhu kumbare kune mari ne50,000 vadedzwa zvino vachigoverwa ma10 US 10 years. Kufunga kwako 10 years inochinja chii muri yako iwewe? Kana yakatenga 5 kg yehupfu, ko mangwana uchadyei? Ko vana vako vachararama nei? Unopiwa $10 nemumwe murume ari kuba billion yenyika, iwe ofara. Isu hatisi kuda hove, tiri kuda zvirauro. Tiri kuda kuti nyika yedu iite zvakanaka. Hatidi hupfu wokutengerwa, hatidi muriwo wokutengerwa, hatidi upo hwamahamba isu. Tiri kuda kuti mumwe nemumwe azvishandire araramise mhuri yake, mumwe nemumwe azviitire upenyu hwake, azviitire life yake, kwete kuswera kuomberera kuti hanzi amai munangagwa wakanaka maningi ndava vauya nehamba, kwete sandizvo. Saka ndiri kuti kudii, ndiri kutsura young generation edu anhasi kuti ngatisatengese future yedu kana future ye coming generation nekuda kwemari. Ndavana baba vedu ava, ana baba Gezava, ana baba vedu, ana amai vedu, ana Shuaya, mao veterans echo kwadai, dai vakaenda ikoko vakatengesa zvakaita ana Garwe izvi. Garwe mutengesika, akanga ari musoja waSmith. Garwe uyu nhasi amuri kuomberera mutengesi, anga ari musoja waSmith. Dai vese ivava vakatengwa nemari, kutaura kuno Zimbabwe iyoyi amaimbofa makaitonga, yainge ichingochinjanwa nevarungu chete, ichinjanwa nevarungu. But nhasi uno tinobvutidzana, uyu avhoma kapati kake, uyu avhoma kapati kake, kuti titonge tigadzirese nyika. But ngatizivei kuti nyaya haizi yekutonga, nyaya ndeyekugadzirisa nyika. Zvetumapato twakawandisa, tiri kusvika kuma8 tumapati twakawandisa, so must come to an end. Hazvisirizo zvinovaka nyika. We cannot achieve anything. Angofemerwa nemukadzi wake manheru, orota hope akutoti mangwana ndafemerwa ndanzi ndifome bato. Aiwa, havasi vanhu vese vakaberekerwa kunzi vave mapresident. Vamwe vakangoberekerwa kunzi vave madhokota, vamwe vave maticha, vamwe vave maloya. Saka hazviko. Politics idzi ngatisaite idzi kutsvagisa mari. That's the reason why our country is suffering. That's the reason why nyika yedu iri kudonha, because tine mapolitician akapinda mupolitics kuti atsvage mari. So ndiri kuti kudi musatengwe vana vechidiki nekuda kwemari. That's the reason why muri kuzovhotera vanhu vasivo mamember of parliament vari kutadza kuenda kunomira nezvido zvenyu muparliament. Vari kutengesa mavhoti enyu muparliament kumadictator, vachidedzwa kufamba vachinopiwa mari. Ezvo vakaverengerwa mari vari maUS momwedzi ozi zvavo. Saka munouyiwa mubva mapiwa, motengerwa masese, motengerwa doro, modhakiswa siteri magocheswa, motendedzwa makutoti ninga ari mawani, ningi ndiye akaipa, ningi akapenga. No man, ngatisvike pa extend yekuti ngativhoterei vanhu vane maideas ekuti kuti maconstituency medu muve muine development. Zviri nani kuvhotera munhu asina kana send, but ari munhu wekuti kana akapinda muparliament achaunza development mumusha, than kuvhotera munhu nekuti anzi anokupai mari. Vacho vamakapaka vana vamakapinza mumaofisi vakutengesa ndivava. Saka vana veZimbabwe ngwarai, vana veZimbabwe vhurikai, especially vana vechidiki. You are the vanguard of the country. You are there to defend the constitution of the country. Don't be proximity to anybody, anyone, never. So ndo zvandaitaurira vamunangagwa kuti position kana kuti office yamuri inoda mumwe munhu anokutaurirai chokwadi. But unfortunately we are very sorry, because he is surrounded by press singers. Vanongoti ari right even ari wrong. Even against the constitution of the country, anenge achingoti ari right even ari wrong. So vana vechidiki munangagwa apererwa, tiri kumudzinga, musafema kanyeperwa. Vamwe vanenge vati nyoka mabhuna anotaura chete, but you don't know what is behind me. Ndichitaura kudai voice randotaura nare ihombe irori. Aya rakakurisa zvisingaiti.
makariona kwarinobva hamudi kutaura ndine vamwe. Saka tiri kuda kuvaka nyika, nyaya haisi yekushandisana, nyaya haisi yemapersonal interest, nyaya haisi yekuti ini nyoka yemabhunu ndoda kuzoita minister kana ndoda kuita sei. But what I just want to see, kuona vana veZimbabwe muchirarama zvakanaka, kuona ana Spa vavhara, ana N Richards vavhara, ana OK vavhara, ana Deribot vakuvhara, ana Triangle vari kuritrenja, vanhu vachishanda. Vakomana, nyika yese yeZimbabwe hatingaperi tese kuita makorokoza, kuenda kumazuva, kuenda kunopfeka mahovhoro tichienda kuenda kumadhaka. Tine madokta atiri kuti next government atidi kuti kana tarwarirwa nemaZimbabweans anenge ane dambudziko rekensa totumira vanhu kuIndia bodo. Vanhu ngavaende kuIndia vaende vanotrenwa, madoctors edu atagara tinawo iwayo ngavaende kuIndia vaende vanotrenwa, totenga macancer machines ouya munyika. Ngatisave inyika yekuda kurarama nekuda kwemari yaTrump, but mari iripo, vanhu vachitenga ndege, vachitenga majets, vachienda vachinodya mari kuPrika Farm, vachienda vachitenga dzimba kuna Dubai. Why uchifarira kuinvesta outside than kuinvesta munyika menyu? So ndiri kuti kudii, tine ma-investors are outside, vana vedu veZimbabwe vanoita zvinhu zvinogara zvakadaro, ma-businessmen. They are ready to come back kuti vadyare mari munyika. But as long pasina rule of law, as long pasina democracy, havagoni kuuya. Saka toda kugadzirisa nyika, musafurirwe. Vamwe vaita dambudziko mupolitics rekuti kana iwo ukaona zvakasiyana nemumwe akutonzi musiya iwo, akatumwa kuzotora. Ndo zvaparadza vanhu, ndo zvaparadza even ma-opposition party, ndo zvaparadza kubatana munyika. Angoona zvakasiyana nemumwe, atumwa nezano, akatumwa nezano, ada kuparadza. Kana iko kuzanwo, munhu anenge angotaura chokwadi kuti koi muri kubaka muri matsotsi, anza aiwa munhu wachamisa. Saka tiri kuda kugadzira Zimbabwe imwe chete inobatanidza vanhu, yekuti even tichienda kuma election hapana anorowa. Tiri kuma election kudaro, veMDC vanotomira apo vachiita zvavo, veZANU-PF toda free and fair election, kwete yekuhumiletwa, kwete yekuita. Ndo Zimbabwe yatiri kuda iyo. I will make sure kuti zvandinotaura ini zvinoitika panyika, nokuti izvozvo handina chinhu chandingabvira ndataura chisina kubvira chaitika. Saka ndo Zimbabwe yatiri kuda inobatanidza vanhu. Zvemahumbo ese ari kuitika nevamwe vari kutaura zvisane basa semusocial media, taurai stereki, we don't care. But munanga kwatiri kumudzinga, disadvantage yamunenge muinayo, vamwe muri kuti tiri kuda kushandiswa nezanu. Nyaya haisi kuda kushandiswa nezanu, nyaya ndeyekuti bhururu wedu mukarangawo wafunga kuita life president, haasi kuda kana election 2028, arikuda kuenda ku2030. Kana aenda ku2030 iye naChabangu vakaronga kuti vakuzoita one party state, vese ana Chabangu vakudzoka kuZANU, vari kuita kuZANU-PF nekuti vagara vanhu veZANU-PF kudaro. Hatisi kuda nyika yakadaro. Ari kukopa zviri kuitwa kunana Mnangagwa, arida kukopa zviri kuitwa kunana China uko, ndo zvaari kukopa. Nyamba kunana China uko ikonomi yavo yakasimba, kunana China uko hakuna ana Chivhayo, hakuna ana Tagwirei, hati mazvona. Saka musatendere kuti Mnangagwa aende ku2030. Ageza ngativei tichivateera mazuva avanotaura, mazuva anovaka nyika. Iwe Garwe unotaura kuti hanzi Geza ane mhosva, yeye akazoda Geza ane mhosva. Akaipara chii? Chaakapara. Iwe hauna mhosva. Sandi uri kutora land yese uchiita chirend baron nemukadzi wako Sharon. Enda muchiita zvinhu zvinonyadzisa zvinodenza nyika kudaro. Vana vese veZimbabwe vamuri kubata rafa, vari kutambudzika vana veZimbabwe. Vachazofara rini? Vachaiona rini Zimbabwe yamai vavimbisa kuti kana tabva kuhondo vana veZimbabwe vachararama zvakanaka? Aikona maparadza ma-institution ese government kuchine chimachi. Kana mvura patepa haisisina, kana mari chache kuti mutenge mushonga wokukirina mvura chache kuti mvura ibude patepa musisina. Ko iwe Mnangagwa zvaunotumira mari kuMbare, mari yese watumira kuMbare wadi kutora waendesa paParenya vanotenga kana mibhedha mitatu. Vana vari kurarira pamasimbi muParenya tkom, kuda kubribe vanhu kuti vaende ku2030. That must come to an end. We are not going to fold our hands, clapping hands for nonsense dzakafanana naidzodzo. Imi vana veZimbabwe svinurai, zvoti makaona wiki ichivhaya imbavha munhu wewe, makuswera muchimutenderedza muchimuombera zvisane basa. Vhurikai. Why are you so shallow minded? Kumukomberedza motikari kuti afange zvonzi murungu anti-businessman. Ndi-businessman eri wiki mbavha yatoda kutosunga kuti ende mujere. Vhurikai vana veZimbabwe. Iwe Garwe, iwe uri mutengesi, chakare chimudown syndrome chonzi Garwe, siya nyaya dzauri kuita idzi. Tiri kukanda mukati mai manje, hapana time, tiri kukanda rino rigore, mwedzi mushomana end days, tiri kukanda mukati. Geza ane mhosva, Geza ane mhosva, iwe hauna mhosva. Geza ndiye akakanda majonga nepawindo. You think you don't know the history of our country? Mnangagwa anoda power kupfuura vanhu, anoda mari kupfuura vanhu. Even 1980 aida kutogreba power kubva kuna Mnangagwa, kubva kuna Mugabe. We know this character. This time for head on. Watch on. This time for head on.
We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future for Africa and beyond.